Ndinokudokezai mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzekugumisira dzogore rino ra2024 nyasi zuva musi womuvhuro zuva rechimakumi matatu mwedzi uno waZvita. Toramba tichikutendai nokuti tsigirai kwamunoita, toramba tichikutendai nokutekedza nhau kwamunoita. Rambai muchiita kudando kuti vazhinji vangwewo zvinenge zvichiitika munyika. Toringa zviri munhau dzanyasi, wamunangarwa watiwo zvavari kuenda pazororo rekai wasiye waingidzire makore okusenza vanhu vari muchiuto nomapurisa nokumajere. Mabuja kwaizvezvi masoja akapiniwa akapiwa munyembe macommissioned officers akukona kusenza kusvikira kumakore 70 pachirungu. SI 197 ya2024 yagoreketai kutoti ipapa kwai masoja nje iwo anouya kuorova vanhu vaiwaya kwai wakubvumirwa kuti wabve waende pamujandirere wasvika makore 55 kare kese kaanga wari kundonzi makore 50 ukasvika 50 wobva waregesa kuno apa zvavo abedu. Asi munondoziva nyaya yacho iri kuitika ipapa. Iye munangarwa inyaya yekutoti kubva paagodzinga matanga achiti aiwa iwe matanga chienda kozorora wachembera, vanhu vakabva vatanda kubvunza manje kuti kohoko agobisa mukuru kuna matanda asi achiti uyu wachembera iwewe chienda kumujandirere. Pokare kuti nomasoja kayo wakuru wemasoja wanga wakusvika makore wakutosvika makore 40 awa. Panonyaya manhuwe ndizvo zvaita kuti zvidare asi rekai tigoramba edu takazviringa. Takaringana namunangarwa nozuro wanga vari kuita zuva ravanga vachiti zuva rokutenda Thanksgiving Day pachirungu. Apa wainaiwa nautaunashe wari kuita kuimba kuti pamberi nawamunangarwa kwaiva munangarwa ndo wakatoita saJoshua womubhaibheri wakomana aidina yawe. Rekai tigoona kuti idhi 2030 yacho ichasvika papi, asi ipo wachatsvedza mhanduwe wanotsvedza pari pamawere paribe kana pokubatirira. Rekai tirambe hedu takaringa. Wamunangarwa zuva ramangwana watotanda mujandirere wavo ipapa wagonzi wakupinda pamujandirere kusvikira kupera kwomwedzi uri kuteera wegore rinouya. Ipapa wagotonzi pokare Kembo Mohadi ndiye achatanda kumbovamirira panzvimbo pavo kubva zuva ramangwana kusvika zuva rechigumi nopfumbamwe mumwedzi uri kuuya. Chiguvheya chiwenga ozopindawo mumashure macho. Vanhu vatovhunduka kutoti kohoko Kembo endo uno apuwa mazuva anotosvika 20 okuti anga ari ndiye agere hunde panyika, asi guvheya akabva andonzi gumi norubodzwe. Rekai tirambe tichizviringa kuona kuti zvinoperera papi izvozvi. Tinoramba takaringa zvedu. Hozesa wari kuti iwo kureketa kuno nyika yedu iri kugaya magetsi asvika mamirioni mawati 883 883 megawatts pachirungu. Apa paribe chiri kuzikana kuti chii chaizvo chinenge chimboitika, nokuti mumashure vanomboti tiri kugaya magetsi mashoma kana kuti akawanda kupfuura iwaya, asi nyika yese inenge iri murima paribe magetsi. Kuno kuti uchaziva kuti chokwadi nomanyepo ndozvipi, zvaakutonetsa mhanduwe, asi tikuramba tichindotenda kuti magetsi wazhinji aiwa tinawo. Takandoringa ipapo wanoringa zvomvura namaringa mvura wariwo mvura yata kuchengetedza yomumadhamu wari kuti iwo dhamu rokaribha kwairasvika zvikamu 2 basi kubva muzana. Wakomana zvomvura inokona kugaya magetsi, kureketa kuti kana zvikaramba zvakadandi mhanduwe
peno panopera mwedzi uri kuuyayo tinenge taguwa pasisina kana magetsi atinenge tiri kugaya kukaribhako. Rekai tigoringa hedu kuona kuti zvinopera chere kana kuti zvinoita sei. Kundosvira kuti dai yave wakonzeresa kuti kwaita mvura yakawanda inoita kupopomedzana yobva yandopinda iyo iri kuita mafashamuno dzimwe nyika iyi yobva yandopinda ichindopinda nokubva yazaza dhamuro zvaita zviri nani. Rekai tirambe tichizviona izvozvo kuti zvinoperera papi. Ipapapo kare wanozinwa wagoreketa zvemadhamu munyika tatorwadziwa fani kuti waribe kureketawo zvemadhamu kweduno anhu ananyadire nowamwe waribe chawareketa kuti madhamuyo ano mvura yakadini kunoti chatovabvunza kuti kohokonai muri kusiya madhamu kwedu muchireketa zvemadhamu mamwe kwai wakayaringa madhamu munyika mese wari kuti mvura irimo mumadhamumo iri kusvika zvikamu 60 kubva muzana. Rekai tirambe tichiringa kwai Tugwi Mukosi ipapa rakasvika pazvikamu 60 kuzara. Mutirikwi rikaita zvikamu 72, Manyame 42, Osborn rokwamutare 60, Mazvikadei 61, Manyuchi 55, Chiwero 40 Insiza 33, Zhove 44, Siya zvikamu 15, Inyankuni zvikamu 10, Mchavezi zvikamu 40, Apa Nxema zvikamu 4, Lowa Nxema zvikamu 5. Pakanyangariwa hapo ndo madhamu obulawayo kaya pano nyaya mhanduwe. Rekai tirambe tichiringa hedu tikundonamatira kuti yawe waite kuti mvura izare mumadhamumo zviite zviri nani. Supa mandiwanzira agonzi penanga wanza chisupa heno nokuti zvaagoreketa kuti kwai hurumende inofanira kuti bhadharise mari dzomutero kune wari kuita zvobvunzo dzoCambridge. Paino kuti Cambridge iri kuramba ichindotora mari ihwi kuitawo zvokuti nyika yedu ibudirire. Kuti dai watoti hurumende dai yatsvaka kuti sei vanhu vari kuramba vachimhanya kuCambridge wachibudisa makutukutu omari yakawanditsa wasingaite zvomari ishoma iyo tinochaja isusu sei zviri kudando. Izvozvo ndo zvinofanira kunyepa kuti mhanduwe apa wokutaika apa uri kuita tusvino kuno awa wanoita sosando kaya kuti pese pese inondokoma chese chandouya iri kuda kundokoma ipapo ndo dambudziko. Rekai tigozviona kuti wachazvibudira chere zvavari kufungazvo kana kuti manyautsamuka mwamu. Wozimura wagonzi wakaenda panzvimbo inotengesera vanhu zvinhu Haddon and Sly kwai wakabva wati tiri kupfika pano munhu ega ega achauya nomabhuku ache nokuti akabhadhara mari dzomutero pazvinhu zvawakatenga kubva kunze kwenyika. Warume pano nyaya apo. Rekai tirambe takazviringa asi chazaakuita manje kwakureketa ipapa kutoti vanhu vachatanda kuburika mese imomo wotanda manje kutengeserana wakandoita zvokawerewere. Pano nyaya apo asi tinoramba tichishuvira kuti dai waita tusvino wozimurawo vanhu vawana kurarama. Kwai wozimurawopo kare waribe kureketa kuti wachazopa vhura rini asi wari kudapo kare kuti munhu wega wega aburike pachena kuti ari kubhadhara mari dzomutero dzese. Imi panochowa munhu apo. Rekai tirambe tichipaona ipapo tinoramba takaringa tichizokunyepai. Uku tikaringa dzomutambo Highlanders Hailanga Boso kwai izvezvi ichine chikwereti chaiye akamborairidza Brito chozviuru 20 chaizvo mari yokuAmerica. Vakomana wosaya kuti ko mari yakapuwa nosakundai yakaitei ipapo heno. Rekai tigoramba takaringa kuti ichapedziwa sei. Simba bhora kwai ipapa yapinziwa muhapwa maScott Sakupwanya. Kwai Sakupwanya ari kuita kupwanya mhanduwe wese wangadi kuvhiringidza chikwata chache kuti chitorepo kare mukombe gore rino. Ipapa kwai
kambani yaScott yoBeta Brands ndo yakupa mari kuchikwata Simba Bhora. Kwai watovati tichakupai milioni rubo dzinochidimbu 1.5 million US$ pachirungu. Hino kuti wozifa kana iwo PSL wacho wari kumbozvitora sei, wakanyarara kuti mwiro kureketa kuno. Nokutoti kana ndino chikwata changu ndoitanda kuti ndikupai mari kune chimwe chikwata, ko pazvinozotamba zvese zvinoita kudini? Panobva kunyepa ipapa kuti panochanja chopfena apa. Asi regai tirambe takazviringa. Kukiriketi wanhu wawadziwa, wadhiniwa, wasvotiwa. Kwai ipapa yandoita dhirowo mhanduwe 6-9 zvibodzizvo. Mhanduwe pakanyangara apo. Ticharamba edu tichiringa kuti pawachatamba pokare zvii zvinenge zvichiitika. Kwaino vamwe wakomana weZimbabwe wanga vari kuita hawo kutamba hwii kuita kuti zvinhu zviite zvisviniwo wahwine. Kunorekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei pawachatanda zuva rochipiri mumwedzi uri kuteera uyu. Tinenge takandoringa tiripo mabuja. Ipapa kwaNyasi kogore rino, aiwa tapeta zvirauro mhanduwe, mangwana tiripoba. Zuva rokutanda rogore peno tinouya heno, tichagokunyepai kana mukaona tauya munondoona taburika. Tiri ipapo kwaNyasi uno, aiwa zororai. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.